Madokachireo mabiyangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rogumi nonhanhatu mwedzi uno waMbudzi. Nyasi patanikiwa vamwe vatongi vairi vematare maduku omunyika kuti ndobato reZanu PF. Watongiwa ndiMilton Serima pabodzi po naNamatirai Chipere. Wairiwa waida kukwikwidza kuita nhengo dzoZanu PF dzomatunhu oGweru pabodzi po noMount Darwin. Boka rinoringa nezvemasenzero evatongi rati bara reketa chinhu asi zvava zvaburitsa pachena zvatinogaroreketa kuti wana mutongiwa zvimwe zvacho wanoita zvinoda Zanu PF uiba zviri pamutemo. Kamwe kamubvana kakabahwa muZimbabwe kanonzi Blessing Chitapa ndokagohwina makundano okuimba kuBritain. Makundano yaanozikanwa nozita rokuti The Voice UK ndiwo ndiwo anoita mbiri yowanoimba wawese wanoda chaizvo kuyawina. Tinoramba tichindopembedzawo kwedu nobasa guru rimwe. Abednico Bhebhe ari kutoenda kumatare edzimhosva zvichitevera kudzingiwa kwaakaita mubato roMDCT. Abednico Bhebhe ndiye akanga akunda wamwe wese wari kuda kuita watungamiriri webato iri. Izvi zvatoabhowa heno kuti matarewo achagoti kudini. Hurumende iri kuda pokare kuti igotora chimwe chikwereti chinobhangi ronyika roRBZ. Chikwereti ichi chiri kuramba chichiingidzira nokuti vakuru vehurumende vari kundoramba vachiita zvavanoda hawo. Paribe agoziva kuti mari yagokweretewa neRBZ yakaitisiwei. Hurumende nyasi yaburitsa gwaro rezvokubudirira kwenyika kwoupfumi hwenyika rinonzi National Development Strategy 1. Vari kuti iro upfumi hwenyika vari kuringira kuti mumakore mashanu ari kuteera hunofanira kukura nezvikamu zvishanu kubva muzana. Vari kuti ivo vari kuda kundogadzira mabasa anosvika zviuru 700 ovanhu vanenge vari kumabasa. Vari kuti vari kuda kuti kukwira kwezvinhu munyika kuingidzire nezvikamu zvisingapfuure ba 10 kubva muzana. Hino kuti zvinokoneka chere neivo varumewa. Nhasi hurumende yasangana pokare nevakuru vemapato anomirira kodzero dzevana murairidzi. Izvi zvaitika nokuda kwekuti vana murairidzi vakaramba pokare mari yavakanzi vagopuwayo. Izvi zvinotorwadza nokuti vana murairidzi vari kundoda mari inotenga. Vari kuti vari kuda mari inosvika madhora okuAmerica 520. Bato reMDC Alliance nyasi raburitsa gwaro rokutakanura Tendai Masocha mhosva yaakupomehwa yokugobatsiridza mapurisa kupamba Tawanda Muchehiwa. Izvi zvatorwadza vazhinji nokuti vanga vakatarisira kuti iye Tendai yu anogona kuzobuditsiwa mubato mu. Zimbabwe nyasi yatamba bhora nechikwata chekuAlgeria wakabva waita mangange zvibodzi zviiri zviiri. Izvi zvatorwadza vazhinji nokuti takanochaiwa patakaenda kuNigeria kuAlgeria ko. Tiringe hedu dzopasi rese. Kwaita mafashamo omvura kuWest Nile kuUganda ayo aita kuti vanhu vanopfuura zviuru 23 wabisiwe pavari kugara. Izvi zvatorwadza nokuti vaMuseveni vari kutori bhizi havo kurikicha kutekaira nokukwituka kwituka munyika kuiba kuti vabatsiridze vanhu vavo. Nyika yeZambia iri kuramba ichindozvitutira kuzviisa kuzvinyudza mumvura inonyudza nokuti nokuda kwezvikwereti zvayo. Kureketa kuno ino zvikwereti zvinopfuura mabhiriyoni okuAmerica gumi noribodzi asi iri kukundikana kuti ibhadhare. Hurumende yaVaLungu kwai payakapinda muhurumende kwakanga kuine chikwereti chisingapfuure mabhiriyoni mairi. Kureketa kuno paribe agoziva kuti mari iyo yagoseenzesiwei heno kuti zvichagotekaira sei asi tinoimba kuti wachatakanuha mudambudziko rawori. Kutiza kwaShepherd Bushiri kubva muSouth Africa achienda Malawi kwaita kuti nyika dzoSouth Africa noMalawi dziite kakunetsana. Kakupushana pushana kwavari kuitaku ndokokuti South Africa yakafungidzira kuti mutungamiri wenyika yeMalawi ndiye ari kuda kubuda naBushiri kuenda naye kuMalawi zvakaita kuti wanonotsiwe kubva panhandare yendege muWaterkloof kuSouth Africa. Izvi zvatobuditsiwa nyasi mumagwaro aburitsiwa nevanhu vekuMalawi. Ukuwo South Africa yaapamberi yaakuda kuti Malawi iburitse Bushiri imudzose kuno kuSouth Africa. Heno kuti zvichagoperera papi. Munyaya yatifadza asi ichibva yatisuwisa pokare, mutungamiri wenyika yoPeru nyasi kwai asiya basa. Kusiya kwache basa kwakonzerwa nowanhu waita zvokuratidzira kwemazuva mashanu akateedzana. Idi dai wokuku kumhepo yawo iyi yandopfuurawo nokwedu kuti tikaratidzira watungamiri wedu wanobva watetekera. Takadaro mabiyangu togumira pano ndini wenyu Mhanduwe wonhau.